Sabbath, parents. Happy Sabbath, children. And welcome to another exciting episode of Kids Time right here at Mandara SDA Church. My name is Shumi Chekerwa, Auntie Shumi. And as usual, I come here with a good story that is going to teach us more about Jesus. Now, this story is about a mommy and a daddy who had two boys, and these boys were twins. Do you have any friends that are twins? Oh, I have a few friends that are twins, and I love twins because they really, really intrigue me. Now, these boys and girls, these two twins, they were both boys, were very, very different, okay? Extreme opposites. The only thing they had in common was their birthday and their parents. I promise you, boys and girls, they were opposites. The other one liked to cook, and he liked to play around with the herbs. He would take this herb, yeah, I'll put this in my stew. He'll take this one, I'll put this in my salad. Oh, he was just an amazing cook. If he would cook for you, boys and girls, you would not believe it. It was just amazing food. And then his brother, on the other hand, was a hunter. His brother would go, he'll take his bow and arrow, and he would just and he was an excellent hunter. He loved being in the wilderness. He loved being outside, whilst his brother loved being inside. So the older one was the hunter because, he was born first. And so as they were growing up and growing up and growing up, the older one went hunting one of the days, and when he came back, he was so hungry. Oh, have you ever come back from school and you're just so hungry, you don't even feel like talking to anyone, you just want a sandwich or you want some food? That's exactly how he felt. He was so hungry, he was even weak in his joints, and he just walked into the door and he saw his brother. He said, hey, yo, Jay. His brother's name was Jay. He's like, Jay, please, can I have some of the food you're cooking? It's smelling so, so good. Jay said, you want this food I'm cooking? He said, yes, please, Jay, just give me some. You know that beautiful aroma that comes from food, that aroma that makes your tummy go grrr when mommy is making Sabbath lunch, or mommy and daddy are making Sabbath lunch, or your auntie. Oh, it smells so delicious. That's exactly how it smelled. Oh, this guy was just like, I need to have some of this food. And so Jay said, okay, E, if you want to have some of my food, here's what you're going to have to do. You're going to have to sell me your birthright. Now, in those days, a birthright was so, so, so important because when anything would happen to your father, then the oldest child, the firstborn, would be the one who got most of the things. Almost everything would go to the oldest child. So the birthright was a very, very big thing. And so Jay said, if you want to have some of my soup, you need to make sure that you sell me your birthright. And he was so hungry, he said, you know what? It's okay. I don't mind. You can have the birthright. Give me stew. Give me stew. And so he sold his birthright. Imagine all the wealth he was going to get from his dad. He sold that for just a bowl of stew. At least it was delicious stew, boys and girls, because that stew was very, very yummy. So he ate the stew and he forgot about what he had done, and he went on with his day. Now, as time went on, their father was getting old, and it was almost, time for him to now rest. He was just about to die. And so he said, you know what, before I die, let me make sure that I leave everything I have to my firstborn son, E. Now he called E and he said, E, come here. And E said, yes, father. What do you need? What do you need, daddy? And he said, E, I want you to cook for me a nice stew. First, go and hunt and bring me an animal, and I want you to cook for me a nice stew that I may eat and I may bless you. And so E said, of course, father. Yes, sir. And E went out to go and hunt quickly an animal, come quickly and make a stew for his dad. And then what happened was the mother of the twins was there listening. She wasn't minding her business. She was listening to what the son and the father were talking about. Now, this woman loved her other son, Jay. Oh, Jay was her favorite child, and she's the one who taught Jay to cook, and she's the one who loved Jay. So she quickly ran to Jay, and she said, Jay,
I'm going to make a stew very quickly. I know how your father likes his stews. I'm going to make a stew very quickly. We need to take you and you need to go and you need to fool your father because he's very old. He's almost blind. He can't see. If you do like this, you know how you see when you do like this? That's how he saw. Everything was just a blur and he was old. And so that's what happened. The mother quickly made a stew. Rebecca made a stew and she quickly gave it to her son, Jay. And she said, Jay, you need to go and give your father this stew and lie to him that you are E. Because he's old, he won't see that there's a difference. Jay said, Mom, I hear your plan. This was a good plan. There's just one little problem. E is very, very hairy. He's extremely hairy. There's no way that Dad won't catch us. Even though he's blind, if he decides to touch me, he will see that it's obviously not E. So Jay's mom said, yeah, you're right. What shall we do? What shall we do? So they thought of a plan. And they said, okay, here's what we're going to do. We're going to go and take the fur of an animal and we're going to stick it on Jay's hands so that when his father touches him, he feels hairiness and he thinks it's E. Can you imagine fooling your parent like that? But that's what they did. So Jay went into his father's room and he said, hi, Daddy, I'm here. And his dad was old. He said, is that you, E? And Jay said, yes, Daddy, it's me. And then his dad said, I know I'm old, but the voice belongs to Jay. Come closer, let me touch you and see whether you're Jay or you're E. And so he went and he felt Jay's arms and he felt that animal fur. And he said, you're very hairy, so I'm sure it's not Jay. It must be the brother E. And so he ate up that soup and he blessed Jay and he gave all the blessings that belong to the firstborn child. Can you imagine this? Now E went to hunt and E made the stew. And by the time E came with the stew, he said, knock, knock, Daddy, I'm here with your stew. And their dad said, what do you mean? Who's there? He said, it's me, E. I've brought the stew you wanted. But it was too late because all the blessings had already been given to his brother Jay and they had fooled his dad. Oh no. This made Eve very, very sad and very, very angry at the same time. He just wanted to strangle his brother because his brother had taken all of his blessings. But remember that he had also sold his blessings for a cup of stew, a bowl of stew. So was what he did very, very wrong? We will discuss that another time. But as for today, we need to learn the lessons we need to learn. First of all, we learn that we should not be like Jay's mother, Jay and Eve's mother, who was eavesdropping. We must always mind our own business. It also teaches us that we should not have favorites. We should all love each other the same. And it teaches us that no matter what we do, we should respect the positions that we have. We are Christians, and sometimes being a Christian is not easy. Sometimes you have to stand your ground and say, no, I will not do this because I'm a Christian. Even if you're hungry and someone says, if you say this or if you do this, I'll give you food. We must not do it. We must make sure that we stand by the Christian principles all the time. And let us pray. Dear Jesus, thank you so much for loving us. Thank you for teaching us all these amazing lessons from the story of the twins, Jacob and Esau. Lord, please may you help us to be loving boys and girls who do not trick their parents. Please can you help us to not have favorites and to love everybody the same. Lord, please may you use us and don't help us to not be like Rebecca, their mother, who was eavesdropping and who helped to fool their old father. Help us to respect and love our parents all the time. Thank you so much for listening to us. We love you, Jesus. In Christ's name I pray. Amen. There's a flag flying high from the castle of my heart, from the castle of my heart, from the castle of my heart. There's a flag flying high from the castle of my heart to show that King is in residence there. So let it fly in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the
Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena genyiwo maropa a Jesu ega Kana kisa Chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega dino sunungulwa di maropa a Jesu ega dino awona basi maropa a Jesu ega Kana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zitadzo maropa a Jesu ega akana kisa Chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega dirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekurura makwangu maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega Jesu ega rukuzo ndino unza maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa ziwa maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega. Kwazoe vana va Mwari ndo kwasai mose mstara Jesu amen. Mufaro wangu kusangana nemwe muzuva ranhasi tichidzidza shoko raMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei mose kwamuri kuteerera muri. Tikaverenga Bhaibheri mubhuku raLuke, Luke chapter 22 pana verse ndera 54, inotiyo they took they him
and led him and brought him into the high priest's house, and Peter followed afar off. Saka vanotora Jesu ndobva vamuindisa muimba yomupristi. Vamuindisa muimba yomupristi. Kunonziko Peter akatevera Jesu ari nechekure. Munorangarira here pamashure zvishoma. Jesu anoti kuvadzidzi vake, kwandaa kuenda vakomana, hakuna anogona kuenda neni. Pandaa kundopinda, hakuna anogona kupinda nemi. Asi Peter anoita nharo, anorambira Jesu. Oti hazviiti Jesu, ina handifi ndakakusiyai. Kana zvichireva kundofa nemwi pamuchinjiko, ndichandofa nemwi pamuchinjiko. Asi Peter akabheja akati handifi ndakakusiyai Jesu. Kuri kunzi akatevera Jesu ari nechekure. Ko chii chiri kuita kuti Peter atevere Jesu ari nechekure? Momurangarira here murume anonzi Peter. Ndiye uya Peter vari pakati pekuredza hove. Varedza usiku hwose vatambura. Kwaedza makuseni kwakachena. Jesu apedza kuparidza pana Luke chapter 5. Anoti kuna Peter, Peter shamwari, torai hutava hwenyu mukandire mugungwa kuti mubate hove. Peter anoti no Jesu, metsi dzedu hadzibvumi. Pakuredza kwedu experience yedu haibvumi kuti tibate hove masikati. Hove dzobatika zvakanaka usiku. Kukanzi asi nekuda kwekuti Jesu imi mataura kuti tikandire utava kwakadzika, tichaita saizvozvo. Vakabata hove zhinji masikati, utava hwavo ukabvaruka. Vakadana shamwari dzavo, vakauya nerimwe igwa, vakazadza magwa maviri nehove. Ndobva zvikepe zvikanga zvoda kunyura, asi hazvina kunyura. Ndi Peter uyu achiwana experience yakadai naJesu. Munokangamwa here Peter? Ambuya vake vachigwara nefivhiri vana vaMwari. Peter akaita sei? Akavatora akagara navo mumba. Agara navo mumba, vari kugwara vachitambudzika. Jesu anoshanya kumba kwa Peter. So far mudzidzi wandinoziva akasvikigwa kumba kwake naJesu zviri parekodi ndi Peter. Saka anosvika ndobva aporesa, akaporesa ambuya vaPeter. Kugwara kwose kwefivhiri kukapera. Saka nhai Peter, kone mhaka yei Peter waakutevera Jesu nechekure. Nokangamwa here neriya zuva Jesu anozviratidza kuvadzidzi vake. Chikepe chichitogwa nemhepo, kune mafungu, chikepe chichida kunyura. Vadzidzi vanozama zvose, vanotora zvinhu zvakanga zviri muchikepe, ndobva varasa. Vakati zvimwe weight ikaita shoma, chikepe chingagona kufamba zvakanaka. Asi mafungu akanga akakura zvakadero zvekuti chikepe chakaramba kudzikama chichida kunyura. Saka Jesu anoonekwa zvake achifamba pamusoro pedambudziko ravo, achifamba pamusoro pemvura iri kuda kunyudza chikepe. Saka vadzidzi pavanoona Jesu achifamba, havaoni Jesu asi vanoti madzimudzangara, vanoti chipoko. Vadzidzi vanochema. Ndobva Jesu akati, aiwa vakomana, musachema ndini. Kukanzi naPeter, aiwa hakuna zvakadaro. Kana muri imwi Jesu, itai kuti ndifambe pamusoro pemvura. Kukanzi it's okay Peter, chiuya Peter. Peter naJesu munhoroondo ndovoga vakafamba pamusoro pemvura. Vana vekwaIsraeri vachibva kuIjipita, Mwari vakatozarura gungwa dzvuku vakafamba nepakaoma. Mwari vakazarura Jorodhani. Asi Peter wakadaro wakambowana experience yekufamba pamusoro pemvura naJesu. Ndiye ari kutevera Jesu ari nechekure. Why did Peter follow Jesus at a distance? Nemhaka yei akamutevera Jesu ari nechekure? Munokangamwa here Peter? Jesu zvaoma unotora vadzidzi vake.
Peter, John naJames ndobva vapinda mugetsemani kuti vainde kundonamata. Saka Jesu aiti zvinhu zvaomesesa, munhu wawaidana kuswededza padhuze, umwe wacho ndiPeter, kuti amubetsere kunamata. Ko naiwe Peter wakaumba ukama hwakadai naJesu, kone mhaka yeIPeter waakutevera Jesu nechekure. Vanoti vakaungana vadzidzi naJesu, Jesu anovabvunza, ko vakomana vanhu vanombonditi ndinani? Vadzidzi vanotaura mazita akawanda akasiyana-siyana anotumidzwa Jesu nevanhu. Mudzidzisi mukuru vanotaura zvakawanda. Ndobva kwanzi, ko imwi vadzidzi munoti ndinani? Peter anopindura oti, ndimi Jesu Kristu, imi mwanakomana waMwari. Kukanzi naJesu, Peter shamwari, minduro yako iyi haina kubva kwauri Peter, asi waipiwa naBaba. Peter anopindura Jesu, minduro yapiwa naMwari Baba. Peter anoitawo kupiwa minduro naMwari Baba vari kudenga, akutevera Jesu ari nechekure. Ko zvambonyanya kudii nhai Peter zvawakutevera Jesu nechekure? Anoti minduro yako haina kubva kwauri, asi waipiwa naBaba. Haana kugumira ipapo, akati, Peter shamwari, iwe chauchasunga pano pasi nekudenga chasungwa. Saka nedzimwe nzira Peter aita akati, iwe hauponeswi, hauendi kudenga. Zveshuwa wakanga usingaponeswi. Akafunga kuti wendoda kuti umuke, waimuka kuvakafa. NdiPeter uyu, nekuti akapiwa makii ekudenga. But the same Peter ndiye ari kutevera Jesu nechekure. Nemhaka yePeter akatevera Jesu nechekure. Tichaverenga pana Luke chapter 22 verse 31 na 32. Inotiyo, and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that you may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not. And when thou art converted, strengthen thy brethren. Simon, Simon, ndi Jesu ari kutaura. Simon, Simon, tarisa, Satani akukumbirai imwi kuti akuzungurei sezviyo. Asi ini ndakunyengeterera kuti kana wazotendeuka usimbise hama dzako. Saka ukama hwaSimoni naJesu hwahuri right asati akumbigwa naSatani. Musoro wedu wenyaya uri kutiwo, kana Satani akukumbira. Satani asati akumbira Simoni, Simoni waifamba naJesu achiita zvinodiwa naJesu. Asi kunonziko neBhaibheri, Satani wakazokumbira kuti ndinokumbirawo vadzidzi ndimbodhila navo, ndokumbirawo vadzidzi ndimbovaisa mumaoko angu. The moment yaakakumbigwa Simoni akatevera Jesu ari nechekure, the moment yaakakumbigwa naSatani Simoni akaramba Jesu katatu jongwe rikarira. The moment yaakakumbigwa naSatani Simoni akaudza vamwe vadzidzi vose, vakomana ndakudzokera kwandakabva, ndakudzokera kundoredza. The moment yaakakumbigwa naSatani Simoni anodzokera kundoredza. Ende ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, Jesu paanozviratidza kuna Simoni anomuwana achiredza akashama asina kupfeka. Kana Satani akukumbira, makangamwa here vana vaMwari zvakaitika pana Jobho? Satani anobvunzwa naMwari, ko wamboona here muranda wangu Jobho, anonditya, anonzvenga zvakaipa, wakarurama, anoita zvandinoda. Ndobva Jobho akakumbigwa naSatani, kukanzi chimbondipai Mwari Jobho kwekanguva kaduku duku, ndimbodhila naye Jobho chinguva chiduku duku
duku chakakumbigwa ngamera dzake dzose dzakafa zuva rimwe chete, dzakapambiwa zuva rimwe chete. Chinguva chiduku chakakumbigwa vana vake vose Jobho vakadonhegwa nemba vakafa zuva rimwe chete. Jobho chinguva chiduku chakakumbigwa makwai ose akaparara. Chinguva chiduku chakakumbigwa Jobho upfumi hwake hwakapera. Chinguva chiduku chakakumbigwa Jobho muviri wakazara nemamota. Kana Satani akukumbira, iwai vana vaMwari, kana Satani akatikumbira, haatikumbiri kutamba nesu, asi unotikumbira kudhila nesu. Ana Satani akakukumbira, kensa inogona kurova, yarova yoramba kurapika. Kana Satani akukumbira, iwai vana vaMwari, kana Satani akakukumbira, vana vanofa vari mudungwe, vanoparara vose zuva rimwe chete. Kana Satani akukumbira, vana vanotiza ndokuenda, voenda diaspora vorega kana kudzoka. Kana Satani akukumbira, business rawakaumba for 12 years rinogona kuparara zuva rimwe chete. Kana Satani akukumbira, chigaro chaunacho kubasa chinogona kutogwa zuva rimwe chete. Kana Satani akukumbira, Simon tarisa, Satani akukumbirai imwi kuti akuzungurei sezviyo. Kana Satani akukumbira, kana Satani akukumbira, iwe unotozviziva mwana waMwari pawakakumbigwa napo na Satani. Vamwe Satani wakatikumbira kuti titsvake michato tiishayiwe. Unototsvaka wanga kuroora but zviri kuramba, pasina mazuva 2-3 unongotongoti hazvichaiti, zvobva zvavharana. Kana Satani akukumbira, musikana anogona kungokurasisa, watobvisa mari warovora. Kana Satani akukumbira, mota yaitenga nhasi inogona kutongorovera yoparara. Kana Satani akukumbira, mbavha dzogona kupinda pamba, dzoba zvose zvamunazvo dzoenda. Kana Satani akukumbira, contract inogona kungoterminatwa. Kana Satani akukumbira, Satani hatikumbiri vana vaMwari kuti atambe nesu, asi unotikumbira kuti adhile nesu. Peter anga ari right, anga akasimbira pana Jesu nekuda kwekuti Satani akanga asati amukumbira. But paakakumbigwa na Satani, zvinhu hazvina kusara zvakanamira zvakanaka. Why my? Satani anogona kukukumbirai, Satani anogona kukukumbirai, vana vanogona kukupandukirai, Satani anogona kukukumbirai, vanhu vofamba vachinyepa pamusoro penyu. Vamwe havasi vose vakasiya chechi nekuti vakada kusiya chechi, but vakakumbigwa na Satani zvikavaremera kudarika simba ravo. Havasi vose vakaenda kun'anga vachida, asi vakakumbigwa na Satani zvikavaremera kusvikira pakuenda. Havasi vose vakapiwa midzi nematombo neshinda nemvura dzakaereswa, vakatora vachida, asi Satani wakavakumbira kusvika pakuti zvakavaremera. Vakati bvani zvimwe pada ndiyo solution inogona kutiponesa. Iwe mwana waMwari, kusimbira pana Jesu vamwe vedu hakusi kuti takasimbira. Vamwe vedu inyaya kuti hatisati takumbigwa na Satani. Satani akatikumbira, vamwe tinogona kutoita zvakaipa pamberi paMwari. Wapedza kuchikoro, wotsvaka basa, worishayiwa, vamwe vanodzamara vakutondodhiza kuti vapinde mabasa. Kana Satani avakumbira, vatogona kukumbigwa, vamwe voshayiwa michato, vosvika pakuti zviri nani ndirogwe kunze kwechechi. Kana Satani akukumbira, havasi vose vachagona kumira saJobho. Peter zvakamuremera, akarasha kutenda kwake. Iwai vana vaMwari, ukama hwapita na Jesu hwauri right, Satani asati amukumbira.
Kana Satani akukumbira, kuri kunzi Satani wakukumbira imwi kuti akuzungure ise zviyo. Mozapata ipepeta zviyo nambuya kumusha. Muchipepeta zviyo, chinangwa chakupepeta zviyo, kubvisa marara netsvina, mozvirasira uko. Asi munotenderana neni vana vaMwari, hakuna munhu akambopepeta zviyo kukarasika tsvina chete. Kunyangwe nezviyo zvakanaka zvinorashika panguva yekupepeta. Varipo vamwe vanhu vaMwari vachatorasika pakutenda kwavo. Varipo vanhu vachasiya kutenda nekuda kwetime of shaking. Iwai vana vaMwari achitsanangura anoti patime of shaking the road will get narrow and narrow and narrow. Zvinhu zvichatanga kuoma, zvigooma paunenge uchiti zvimwe pada zvakuda kuita nani, zvicharamba zvichiwedzera kuoma. Asi vakaropafadzwa mukuoma kwezvinhu vachamira vasaJobho voti ndinoziva kuti mudzikiniri wangu mupenyu. Nerimwe zuva uchasimuka, kana asimuka iye uchandigwira. Ndichamuona nemaziso angu, handizomuoni nemaziso nyama iri raiti. Asi Jobho anoti chero nyama yangu yaora yarohwa nezvironda nekuti Satani wandikumbira. Chero mapapu angu aneta asisina simba, what matters most is ndichamuona nemaziso angu. Kana Satani atikumbira zvinhu zvogona kusafamba zvakanaka, asi Jobho unoti ndinoziva kuti mudzikinuri wangu mupenyu. Iwai vana vaMwari, panozungugwa zviyo zvakashata ndozvoda kuraswa. Usarashika panoda kurashwa vekurashwa. Usajoinira panoda kurashwa vekurashwa. Nekuti Satani wakukumbira. Ramba wakamira pana Jesu. Jesu anotiye kuna Peter pana verse 32, but I have prayed for you. Arikuti Simoni shamwari, wangu Satani wakukumbirai, asini ndakunyengeterera. Ndio hope yatinayo ivana vaMwari, kuti mukukumbigwa kwedu na Satani Jesu anoti ini ndakunamatira. Chaari kutinamatira Jesu hanzi kuti kutenda kwako kurege kupera. Iwai vana vaMwari, Jesu haasi kuti ndakunamatira kuti matambudziko apere, ari kuti ndakunamatira kuti mukati mematambudziko kutenda kwenyu kurege kupera. Iwai mai, Jesu wakunamatirai. Wangu kensa munayo, but Jesu wakunamatirai kuti mune kensa kudaro kutenda kwenyu kurege kupera. Iwai baba, wangu matenda muri kutsvaga muchishaiwa, Jesu wakunamatirai. Hana kukunamatirai kuti muwane tenda, asi wakunamatirai kuti kutenda kwenyu kurege kupera mukushaiwa tenda. Iwa mwana waMwari, Jesu wakunamatira kuti mukushaiwa murume kutenda kwako kurege kupera. Jesu wakunamatira kuti mukumitiswa kwawakaita mukomana akatiza akaenda Joni, zvinhu zvichioma kuchengeta mwana kuchirema. Jesu wakunamatira kuti kutenda kwako kurege kupera. That thy faith faint not. Vana vaMwari, Jesu wakatinamatira. Munamato wa Jesu is enough kuti isu tirambe tichienderera mberi nekutenda mukuoma kwezvinhu. Zvinhu zvogona kusachinja, zvinhu zvogona kuramba zvichiita wesi, asi mukuoma kwazvo munamato wa Jesu ndewekuti kutenda kwenyu mai kurege kupera. Murume achikurovai, mazama kuenda kumapurisa, hapana chiri kuchinja. Matombozama kuenda kun'anga kuti zvimwe pada vanga mudzikamisa,
hapana chiri kuchinja. Munamato wa Jesu mai pamusoro penyu uri kuti ini ndakunamatirai kuti zvinhu zvingaramba hazvo zvakadaro, but kutenda kwenyu ngakurege kupera. Iwai vana vaMwari, handikuvimbisii kuti pamakakumbigwa napo naSatani pachapera. Vamwe tichasvika pakufa zvakaoma, vamwe tichasvika pakuti Jesu uchadzoka zvakangooma, asi ngaadzoke tichiri pakutenda. Ngatife tichiri pakutenda kunyangwe tiri mukati mematambudziko. Ende Jesu anotomuti Peter, when thou art converted, kana wazotendeuka usimbisa hama dzako. Saka Jesu kavana vaMwari ari kutozviziva kuti Peter panyaya iyi ucharashika. Waitozviziva Jesu kuti Peter uchadzokera kumashure. Waizviziva Jesu kuti Peter uchadzokera kundoredza. Waizviziva Jesu, asi ari kuti kana wazotendeuka usimbise hama dzako. Iwai vana vaMwari, kuwa tinowa, kudonha tinodonha, tinombotsauka. Jesu haazvishuviri kuti tirashike pakutenda, asi kana tarashika pakutenda, Jesu ari kuti aiwa chisimbisawo zvehama dzako. Usaramba wakawa, chitendeuka. Kana watendeuka ugosimbisa hama dzako. Wai vana vaMwari, usawa woramba wakawa. Tendeuka, tendeuka. Ndo chikuru chinoudzwa Peter kuti ucharashika ugosiya kutenda, but urangarire kutendeuka. Wangu mukoma, zvekunodhaka makatojoinira nekuda kwezvamakasangana nazvo muupenyu, mukatanga kutora zvinodhaka. Asi chitendeukai mukoma. Kana matendeuka mugozosimbisa hama dzenyu. Wangu baba, makatoenda kun'anga mukati moda kundotsigisa business renyu, zvakatoitika. Asi chitendeuka izve, kana matendeuka mugosimbisa hama dzenyu. Zvakaitika zvakatoitika mhai, makatosangana nemunhu mune murume. Chitendeukai, ko zvinomurambirei muchizviita? Nai baba, makaroora. Hongu makambotsvedzawo mukaita smero house yenyu, asi chitendeukai. Hanzi naJesu Peter uchamborashika, asi urangarire kutendeuka. Chinokosha pamberi paMwari kudzoka pamberi paMwari kana tarashika. Kunyangwe nana David 1 vakamborashika, asi magumo ake akadzoka kumbe pamberi paMwari. Kunyangwe nana Solomoni vakamborashika, akatora vakadzi 700 nemaconcubines ake 300, 1000 vakadzi. But asati afa anoti all is vanity of vanities. Zvose hazvina maturo, imwe patsime rako chairo. Akatendeuka akadzokera pamberi paMwari. Kunyangwe vana Abrahamu baba vekutenda akambonyepa akarashika, akamboita mwana pasaidi, but kunyangwe zvakadaro akadzoka pamberi paMwari. Waita zvakakura zvakadini ai mwana waMwari? Hauzivi here kuti vana Judha vakatombotadza pamberi paMwari, akapinda kumuroora wake kunyangwe mwana wake akanga afa. Iwai vana vaMwari, chakakosha pamberi paMwari kutendeuka kwemutadzi, kutendeuka kwemunhu odzoka kuna Jesu. Bhaibheri riri kuti Simoni, Simoni, iwe kana wazotendeuka. Saka chakakosha kutendeuka. Hanzi naJesu, kana watendeuka usimbise hama dzako. Kana wazotendeuka Simoni, usimbise hama dzako. Namhaka yaJesu ari kuti kana wazotendeuka Simoni, usimbise hama dzako. Namhaka ari kuti kana watendeuka usimbise hama. Inyaya kuti kana munhu akafigwa nemurume nhasi, zvinorema kumunhu ane murume kuti aende kumunhu ondomuti zvinowanikwa kufigwa nemurume. Pfungwa dzemunhu uyu anoti uri kutaura kudaro nekuti we murume wako mupenyu.
Saka munhu wakambofigwa nemurume akaenda kwaari akamuti shamwari, zvinowanikwa zvekufigwa nemurume. Ini ndakatombofigwawo, asi nhasi ndiri pano, ndakasara ndikachengeta vana ndiri ndoga. Munhu uyu anozvihwisisa zviri nani, ozvigamuchira zviri nani, nekuti ari kuudzwa nemunhu akasanganikwa nazvo. Munhu asungwa nhasi ukamuudza kuti zvinowanikwa zvekusungwa, ukaenda kujero unodzoka. Iwe usina kumbosungwa, anokubvunza kuti wakamboenda here ukadzoka. Hamuhwisisane, hamuwirirani. But munhu akambosungwa akaenda kujere, akatevegwawo nemunhu akambosungwa akaenda kujere, akamuudza kuti ndakambosungwawo ndikaenda ndikadzoka, anozvihwisisa zviri nani. Saka Jesu anotendera Peter kuti asangane nazvaakasangana nazvo, kuitira kuti kana akuzosangana nevatendi achifamba achiparidza, anowana simba rekuvaudza, ndakamborashikawo pakutenda, asi nenyasha dzaJesu ndakatendeuka. Saka newewo mwana waMwari, pawanga wakambodonha napo, chinda unosimbisa uyo aneta moyo, aora moyo, asi sina simba, akumbigwa naSatani pawakambokumbigwa napo. Wamuudza mwana wamai vangu, zvinoita, ini Jesu wakambondikundisa. Ndosaka Jesu paanosangana naPita pekupedzisira, anotiye kuna Pita, Simoni, Simoni, unondida here naiwe mwana waSimoni mwana waBhajona? Kukanzi naSimoni, wangu Ishe ndinokudai. Anomubvunzazve, Simoni, Simoni, unondida here? Kukanzi wangu Ishe ndinokudai. Omubvunzazve, Simoni, Simoni, unondida here? Akati, Ishe ndimi munoziva. Anonzi naJesu, Simoni, chienda unofudza makwai yangu, chienda unoparidza vhangeri rangu nemhakaei, nekuti zvawasangana nazvo Simoni zvasiya zvakusimbisa semutendi, kuti chero zvauchazondosangana nazvo kuseri unoramba wakabatirira pana Jesu. Iwai vana vaMwari, zvamakasangana nazvo, zvamuri kusangana nazvo, Jesu ari kukugadzirirai kuti kana maakuzondosangana nevatendi kumberi mugogona kuvasimbisa. Ari kukupai experience yekuti muzoramba makabatirira pamazuva ekupedzisira, pane zvichauya mberi zvinogona kunge zvakaoma kudarika pekutanga. Ndosaka Simoni, kunyangwe vakanga vakuurawa, vachiurayigwa kutenda kwavo, Simoni akaramba akamira achiparidza vhangeri. Ndosaka nhoroondo yakupetwa nerondo. Simoni Peter anorovegwa pamuchinjiko, musoro uri pasi, makumbo ari mudenga. Unoramba woti musandifananidza natenzi wangu, unoramba Simoni. Neriya zuva Simoni wakamuramba Jesu katatu, achindorovegwa pamuchinjiko. Zvagara zvisina kufanira kuti varovegwe vose pamuchinjiko. Ndosaka wakundofa, wakazoramba akabatirira pana Jesu. Nei Simoni akazobvuma kurovegwa pamuchinjiko, anga asimbiswa nekukumbigwa kwakaita pekutanga. Saka kukumbigwa kwauri kuitwa izvezvi kuri kukugadzirira kuti pamazuva ekupedzisira, kuri kukugadzirira kuti kana makundopedza nhoroondo murambe makabatirira pana Jesu, kuti kana zvichireva kufa mufe muri mumaoko aMwari. Ndosaka uya muimbi akaimba akati, kufa ipfuma kana ndazofa ndiri mumaoko aJesu. Iwai vana vaMwari, Satani ungatikumbira, asi zivai chinhu ichi, Jesu wakatinamatira. Satani ungatikumbira, asi Jesu wakatinamatira kuti kutenda kwedu kurege kupera. Isu kana tazotendeuka, tisimbise hama dzedu, katidzorei uso hwedu tiwane nguva yekunamata. Baba ari kudenga, tokutendai kuti mukukumbigwa kwatakaitwa nemuvengi, imi Jesu ari kudenga makatinamatira. Munamato wenyu Jesu ngautisimbise kuti tirambe tichiindirira mberi. Munamato wenyu Jesu
mukuoma kwezvinhu, mukufigwa, mukurashikirwa nemabasa, mukushayiwa vangatiroora, mukushayiwa vana, mukutizwa nevana, mukuperegwa nemabasa, makambani edu achibroka, tichibigwa, tichisungwa. Tokumbirawo Jesu mutibetsere kuti kutenda kwedu kurege kupera Mwari. Tibetsere Jehovha, mutiitire zvakanaka. Pana mai avo varashikirwa nekutenda Jesu, pana baba avo vakushayiwa simba, pana sekuru vaneta Mwari, pana mbuya vari kuti mutoro wakundiremera. Ndokumbirawo Jesu muvabetsere kuti kutenda kwavo kurege kupera. Rambai makavasimbisa Jesu, nekuti tinoziva kuti if you hold on for a little while, imwi Jesu munouya. Vabetserei varambe vakabatirira pamupendero wenyu. Dai zvaibvira Jesu muchishanda nekushuvira kwemwoyo yedu, dai mavabudisawo mumatambudziko ari kuvanetsa, dai mavaporesawo Jesu, dai mavabetsera Mwari, mavaitirawo zvakanaka, dai marivhaivhawo makambani avo, dai mavabetserawo Jesu, mambomisawo kufa kusingahwisisiki mudzimuri, vambowanawo kufara nekumbotamba nevana vavo, vombosimukawo voti kure zvishoma. Tibetserei Baba vedu, mutiitirewo zvakanaka. Titenderei Jesu kuti kana tazosangana nevari mumatambudziko akafanana neatakasangana nawo, imwi Jesu muzotipa simba rekuvasimbisa. Chivai nesu mutibatsire. Muzita raJesu tanamata nekutenda. Amen. Bangisa Jesu hana chitema, upenyu wake iwo wapi weni, upenyu wangu unane chitema, iwo wafu kwane wake kuchena, nofukitwane upenyu wake indozozivahu upenyu wese, upenyu wangu iwo wechitema, ona wafu kwane wake kuchena, zirondaze chitema zvatama zvakatuka weya yaunotya okufukidzwa nemwi Jesu ndosunungurwa nemutemo ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese, upenyu wangu iwo wechitema, iwo wafu kwane wake uchena, toda kuzira rusununguro iye Jesu ondipa ngochena, ndaikashira yangu ndarasa, ndinopfeka upenyu wenyu, ndofukidzwa neupenyu
wechitema wafukwanewa wake uchena tanzorerwa nerufu rwangu tarurambizwa nemitenzi dayereswa inzwi renyu ndozokashira miri yenyu ndovukizwa upenyu wake dozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwanewa keuchena ndovukizwa upenyu wake dozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwanewa keuchena ndovukizwa upenyu wake dozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema keuchena upenyu wangu wechitema keuchena upenyu wangu wechitema Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the souls of man? Oh, you rescue the souls of man. Counselor, Comforter, Healer, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we hopelessly lost our way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, our hearts always
before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for.